Aiwa gare ini chipapa ko mazuva ni bhuku kwatiri kusona kwaita zvikwereti here kwakanaka here? Aiwa kuna zvikwereti tikati ronge maroro emwana ari kuuya kuzoroorwa uyu watete ari kuHarare ari kuuya next week. Unorova mwana watete Sandhu here? Ndakataura natete zvakanaka pano asi havana kuzvinzwisisa. Ndikati mwana wangu kwasha abvisirwi mumusha medu, anonobvisirwa kumba kwababa kuti upenyu hwake hufambe zvakanaka. Aiwa vakafona futi nezuro manheru vachiti tisanoronga nezvazvo sezvo ari kuuya next week. Munhu anopinda mubhuku iri mwana wakwagono chete ane urongwa hwakaberekwa pano ndo anopinda umo monyorwa kuti akabvisirwa marekete sei. Iri bhuku iri haripindi vazukuru iri. Muzukuru aroorwe musha muno mumagono takarera muzukuru nekuti vana baba vacho vakaramba zviganitsa zvikaita sei, asi kuti anozobvisirwa pfuma achiroorwa muno izvozvo hazviiti. Vakati zvesezvo makatengesa mombe muchitira kuti muzukuru hwaiva rudo rwangu rwekuchengeta muzukuru. Kutengesa mombe ndichita sei? Vamwe havazvigone havaite, vanodzinga kuti enda kumba kwababa wako. Izvi zvekuti takarera muzukuru izvi aiwa akarerwazve zvakanaka, asi zvokuti pfuma yake izobvisirwa muno mumusha idyiwa muno ipapo ndaramba. Ini sekuru wacho ndaramba, hanzvadzi yamai vake, kuti hazviiti. Chero baba vangu dai vari pano vaizviramba kuti aiwa izvozvo hazviitwe izvi. Ndini gono wacho ndati anonobvisirwa kumba kwababa wake. Kana muzukuru azofunga kuti sekuru ndafunga kutengerawo doro iri, mbuya ndafunga kutengerawo kapu iyi, ndezvake ndokutenda kwemuzukuru. Zvekuti mombe takatengesa mbudzi achidzidza asi abvisirwi pano, anonobvisirwa kumba kwababa wake kuti upenyu hwake hufambe zvakanaka. Handiti